right, kuna varume 4 vari kunzi vakasungwa vakasungiswa naformer first lady amai Grace Mugabe. Vari kunzi vakaba maspunu nezvimwe zvinhu zvemumba mavo zviri worth over 500,000 US dollars. But panyaya iyi pandanyatsa kuifambira ndichiona ndaona kuti pari kuzonzi so far parecover 2,000 US dollar pazvinhu zvese izvo zvakabudiswa zviri worth over 500 US dollars. Kuda kuti zvinhu izvi zvanga zviri worth over 500,000. Zvinhu zvatiri kutaura nezvazvo panapa tisi kutaura kuti motikari kana kuti chi, tiri kutaura maspunu nezvimwewo zvimaketeni chinchi. Unoziva kuti paive pezonzi Gucci maibhona, vanhu vakaitoonera kuti vanhu avairarama luxury life. Luxury yekutaura zvekuti tikutaura kuti ukada kumutarisa munhu kana even down to top anenge akapfeka inenge itori almost zvekuma 300 US dollars. Ndo life yacho vairarama. I know zvangu vanhu vakawanda vari kucomplaina. Tichasvika tichabatisa tichaonesana ipapo kuti vanhu vari kucomplaina kuti vari kuvasungisire chi vanhu ivavo zvinhu izvozvo imari yenyika yedu hazvina kushata. Maonero evanhu anosiyana siyana zvawo kuti munhu unoti aiwa imari yenyika yedu, but panapa nyaya yatiri kumbodhila nayo nyaya yekuti munhu aba, because panapa tikada kuongorora panapa vamwe muchaona kuti ana baba venyu kana kuti anani vanga vatori madhila vaitombovharawo vanhu, but iwewo ukabirwa iwewo hauzoregedza kunosungisa munhu nekuti unonge uchiti nekuti baba vangu vanga vari dhila zvinhu izvi vaingodhila unotoenda utonosvika unoripota ndo situation iri kuitika panapa. But inini manje pazvinhu zvese izvozvo zvese zvokusungisana kwavo zvokucomplaina kwavo kuri kuita vanhu handinei nazvo. Chandinei nacho panapa ndechekuti maspunu nemaketeni nezvimwe zvinhu worth over 500 US dollars imakomaneni zvazombonyanya kuita seko nematamburiro ari kuita vanhu vemuZimbabwe shuwa ayaya pongonzi vamwe vanhu vari kushandisa zvinhu zviri luxury zvekutodaro. Ameno imi muri kuionawo senyaya. Handisi kuti zvangu mari yacho yakazosvika sei ikoko, handisi kuti zvangu kusungisana ndikuti ngavasungisane nyaya dzavo, anenge aba anosungwa ndo mutemo ndo zviripo ipapa pawandike. But iyo handinei nayo. Yandinei nayo panapa ndeyekuti maketeni nemaspunu zviri over 500 US dollars aichimboweka mari iyoyo. Mari yekuti umwe munhu unoona kuti kusvika pakufa usina kumbobvira waibata kana kuwetha kana kuti dzinza renyu kwaverenga lineage kwamakatangira uchiweka kuti nhenga kawaita zvakati mounganidza zvinhu zvese zvamakaachivha mulifetime, unoona kutadza kusvika mari iyoyo wobva wangonzi mumwe munhu maspunu nemaketeni guys